Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 6377487 2063. Ndichikuchingamidzai zvakare pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamupurwa kana kuti Sokostina. Ndiri kuno kwaMutoko, anzi kunorira Pfinika, vamwe vanokuti kuTokyo. Saka panguva ino ndofunga muchirongwa chedu ichocho cheHome Away from Home ndataura nevasungwa vekuno kwaMutoko. Vazhinji manga muchingonzwa tichingoti tiri paMunashe High Private School, apo pari kuitwa maprograms iyaya ari kudzidziswa vasungwa kuti vadzidzewo zvakasiyana siyana. Saka panguva ino ndaona mukana wekutaurawo nemuridzi wechikoro ichochi Munashe High Private School, vachanyatsotiudzawo muzvizere vanonzi Mr. Archford Gwangwadze. Ndinovimba ndataura zita ravo zvakanaka, saka ndova tida kutaura navo kuti tinzwewo kuti chiko chakavatuma chakavasunda kuti vade kuita initiative iyoyi yavari kuita vakabatana neivavo vemajeri eMutoko Prisons. Ndinokuchingamidzai Mr. Archford. Tinofara. Ndinotenda kuva nemi. Ndofunga pachasvika pano ndichita chirongwa changu ichi kwandinosifamba mazuva ese ndinongosangana nevasungwa, ndasangana navo toona maprogramu vari pamajeri. Asi nhasi ndashamisika kuti mota yaita seichambokona ndobva yakona ichiva nepachikoro. Inini mfungwa dzangu ndikati kuti asi takumbodzokera futi kunoita mabhuku. Aiwa ndipo ndazodzwa kuti aiwa pane nyaya iri kuitika pano paMunashe High Private School iri kubatanidza nevo vasungwa. Saka Mr. Archford, vadiwa vatariri vangada kuziva kuti chii chakaita kuti imimi mude kushandidzana nevekujeri ivavo vekuMutoko Prisons kuti mukwanise kuvandudza upenyu hwevasungwa.
Ndinotenda chekutanga ndiri mudzidzisi. Saka ndakanzwa His Excellency Comrade E.D. Mnangagwa vachitaura kuti leaving no one behind. Zvakandibata, vanhu vasungwa, vanhu vokuti hapana vanovada. Saka nemaprojects anenge ndichiita pachikoro ende makatarisa vana vadiki ndivo vari kuita zvinhu zvese izvi. Ndakaona zvakakodzera kuti nditore vasungwa tibatane tivaite empower, nekuti muZimbabwe to become a millionaire zvinhu zviri easy kana wapiwa gwara. Patiri isusu education system yedu isusu yaingotiudza kuti unoita zvemabhuku but zvemaoko zvange zvisina kuemphasizwa zvakanyanya. Saka ndaona zvakakodzera kuti tikatora vari vasungwa plus CG vari kutaura izvo kuti is a correctional service, haisi prison yekudhara yamaiziva. Saka vanobuda vachisangana nevana vangu vanoona kuti ukapara mhosva unoenda muusungwa, chokwadi unosungwa. Makatarisa pachikoro pangu pane discipline yakanyanyisisa nekuburikidza nekushanda navo vasungwa ava. Saka ndoda kuti vaite empower, pavanobuda vanotanga kuita maprojects avo, and now kwatiri zvinenge zvaizi kuti tiatene vision 2030 million income inoatenwa nekuti munhu wese tikamutora tikafamba pamwe chete vision yapresident. Saka ndodudziro yacho tatoti titange kumajeri, and iyo prisons iyayo majeri ayaya hatitoda kuti aite majeri, toda kuti vaite mabasa emaoko akanyanyisisa nokuti vanenge vakagara. Pavanobuda mufunga munongonzwa baba aita sei, pavanobuda anenge achibuda achinoita zvinhu zvakasiyana siyana, kurima zvematombo izvi. Saka vision yapresident yekuti leaving no one behind ndo yakandibatisisa zvakanyanya. Kuti muite initiative iyoyo. Saka imi makazvitanga rini zvekuti muzoita pfungwa idzodzo dzekuti regai ndibatane nevemajeri ndiite izvi? Chikoro changu ichi chine form 1 to 6 hachina makore akawanda. Zvinhu zvandaingoda ndakachitanga 2019. 2019 second public vanotaura kuti you must be patriotic, you must be loyal and you have love. So I have the love of the country. Saka hakuna munhu wada kuti tisiye. Alright, andinotenda. Saka ndofunga tasvika pano tikaona kuti vasungwa vanga vachiita zvekuveza matombo, kwatambobva futi kune vasungwa vanga vachiita zvekudyara muriwo, vachiita zvekudyara maonyeni zvakawanda wanda. Saka izvi matombo aya munongomatora mamatengesa chete here kana kuti ndezvipi zvinenge zvichizoitika nematombo kana achinge apera? Matombo kana achinge apera ndoda kutenda tiri kushanda nemaovheti emuno. Tine matombo atinawo 10 aizvo zvizi zvada kuti tidonate kuna CG tibatsiranisa Munashe neprisons nemaovheti ekuti vanoisa kumaheroes avanoda 10, then toita 80 atinawo atoda kuti tidonate paheroes yedu, nekuti Numagamba ndo akapa kuti ndinzi director Munashe kuti mugare ipapapa pane vanhu vakazvipira vakazvifira. Saka ndaona kuti vana zvavane knowledge, vasungwa zvavane knowledge, toita sei? Ndosaka maona tati tiri kudonita matombo, then mamwe acho tinoatengesa. Vari kuuya vachida kutenga, patinotengesa vana vechikoro vanotoona mari ichiverengwa, vasungwa vachiona mari ichiverengwa. Saka matombo atori paid is more than 15,000. Saka munhu akazviona anobva atoona kuti saka pane zvimwe zvinhu zvatinoita ndapedza chikoro here. Wangu andinotenda ipapo. Pane pamataura mukati zvese zvatiri kuita izvi panenge pane maovheti. Vadiwa vatari vangada kuziva kuti imimi makarohwa ndere kana kuti makarerwa here neovheti, nekuti tikunyazoona kuti nyimwe muchitsanangura so zviri kubva pakadzikadzika pemwoyo wenyu. Ndakakura nambuya vangu vanagara navo vanonzi Sandra Machirori muovheti igandanga. Saka pavaisangana maovheti vagara vakasangana mumba, ndo pane maovheti vanodanana vachitanga kutaura nyaya dzaiitika kuhondo. Saka zvakandipinda kuona kuti munhu anokoshesa nehistory yatozoita
kuona kuti kana vari kuChina vanokoshesa magamba avo, kana kuri kuRussia vanokoshesa magamba avo, kuri kuAmerica vanokoshesa magamba avo. Saka zvakandibata vanati vana vangu vandinawo vachitanga kuziva kuti Zimbabwe yakabva kupi, yakabva kuma Wolvets. Saka maona tati tikuita maTombstone tiri pamwe chete nevasungwa, ivo vasungwa vacho futi variko kujeri koko vachaziva kuti munhu watotanga kukoshesa ndiani, then upenyu hwavo hofamba zvakanaka. Ufamba zvakanaka. Saka mune mamwe ere maprojects ari mupipeline amuroda kuzointroducer achizobatsirawo vasungwa, achizobatsirawo kana community at large, zvasamba kutaura izvozvo kuti even vakatifirawo vanokosha vanenge vakwanisa kuwanawo matombo iwaya muri kugadzira. Saka pane mamwe maprograms ere ari mupipeline amuda kuintroducer zvakare? Akawanda maprograms andiri kuda kuti ndiintroduce. Tine chengeta huku, chengeta nguruve, kuchengeta nyuchi, naiwo ematombo iyaya tikaona vabatsiri vanotibatsira achizoti project ife toda kuti ikure so that vana vasungwa zvinoenda mberi. Nekuti iye zvinezvi tiri kufunga kuti tikaona makasitoma tichitengerwa tichigona instead of kuti Muteko prison imirire reshe inobva kuhurumende, vanenge vakuzviitirawo zvavo, which means tatokata budget. Nyika inovakwa nevene vayo, ndokutotanga kuvaka nyika yacho as Zimbabwe. All right. Thank you so much, Mr. Ashford. Ndiri kunzwa muri kutaura kuti nyika ngaivakwe nevene vayo ende muri kutaura kusimudzirwa kwenyika yedu yeZimbabwe, nekuti hatikatangika kuda kuSouth Africa tichisiya muno muZimbabwe. Ndikada kuzoti saka vemunharaunda community yemuno Mutoko vari kubatsirana nemi here paiyo initiative yamuri kuita iyoyi? Ndosani maWolvets emuno varipo, ana Comrade Makichi, Comrade Hodzi, Comrade Tavengwa nevamwe vese vari kuuya vachibatsira izvozvi matombo amuri kuona tiri kugadzira. Vari kuenda kumakwari nekuti maMutoko granite ndio rakazara. Saka zvazara granite iri vari kunokumbira kana zvarema, ndiri kutenda utungamiri wedu vanozovaudza vanovaudza vekumakwari acho kuti vatipe matombo kuti tigadzire tidonete mahirosi edu. Okay, thank you so much. Pane nyaya iri kutaurwa na president wedu, nyaya yemadrugs. Ndikuona kuti imimi muri kutungamira. Pandasvika ndaona vana vakawanda vazhinji kwazvo vari panapa, which means muri kurera vana vamangwana, maleaders emangwana. Asi vana vemangwana vari kushaya mukana wokuzoti vasvike pakuti vanetseta maleaders nekunyaya yemadrugs. Saka ndinoda kuti imimi mungowanawo zvamunotaura pamusoro penyaya yemadrugs iyo nemutoriro. Chakonzera kuti vana vaite madrugs, chekutanga ukashaya chokuita ndo paunofunga kuita zvemadrugs. Chechitu upenyu hwako ukaona usina value yeupenyu ndo paunofunga kuita zvemadrugs. Ndosaka mandiona ndaita maprojects ekuti munhu wese like emaTombstone kugarden zvehuku izvi, munhu wese anoona ane value munyika, haachatamba neupenyu hwake. Makaona vana vadiki vese ava ukazomubvunza chaamukonzera kuti aite ane zvemadrugs anenge achitaura kuti handina chekuita. Saka takutoti vari pachikoro vachiona zvekuita, vaona zvekuita vobva vaona kuti ukaita zvemadrugs kumusungwa. Handiri kunyeperai, pachikoro pangu pane vana vanonzi vatadzwa kuzvimwe zvikoro vakauya pachikoro pangu even aita zvemadrugs. Tikamuexplain akaona, unoona achibuda even ani mayu munoona akuita ma-A. Ndosaka maona vana kuwanda kwevana uku mabasa neushando hwatiri kuita kuti mwana wese anoziva kuti ndine value. Even kumba vanotanga kutaura kuti taona mwana uyu akuziva chaakuraramira. Saka chinokonzera madrugs inyaya yekuti munhu auziva chaunoraramira. Saka maproject atiri kuita ava we are empowering them, nekuti isusu iye zvinezvi ini ndakura ini, asi vechidiki ava ndo vatakutambidza chimuti. Sautambidza chimuti tomutambidza achiziva kuti ndichipedza chikoro ndinofanira kuita project yakati ndoona mari. Thank you so much, Mr. Ashford, nemashoko makukutu amuri kutidzidzisa nemoyo wenyu, nekuti vamwe vazhinji dai mumwe anongotora mari, nekuti zvese zvikuitika pane mari iri kutobuda. Mwaigona kutora mari yake unodya hake kuMauritius, kuDubai, asi mimi muri kurangarira vagari vekwaMutoko tinozvitenda kwazvo. Muri Zimbabwe ndo Mr. Ashford vananga ndichitaura nawo panguva ino, vanova muridzi wechikoro patiri pano paMunashe, apo pari kuita maproject akasiyana nevasungwa.
mashoko avo handikwanise kumatutsira nekuti mangomanzwira mashoko makukutu. Hanzi ngatibatsiridzeiwo kuti vana vedu vasaparare nemutoro nezvinodhaka, nekuti zvinodhaka zvokuraya vana vedu vadiki. Ndo mashoko atinawo pano. Koko ndikuda kutaura nhasi panguva ino inofunga tanzwa kuti panowo mahovheti vaye vakatirwira hondo, vana sekuru vedu, vana mbuya vedu vari kubatanawo nemunashe kuti vakwanise kuita chirongwa icho chematombo, masungwa vachidzidza, vemunharaunda vachiita zvavanoita. Saka panguva ino ndaona mukana wokutaura naElphas Makichi anova mumwe wevamiriri vemahovheti kuti tinzwe kuti chiko chakavasunda zvakare kuti vade kuita icho chirongwa ichochi chekugadzira matombo aya vachizonge vachimashandisa zvavachamashandisa vachatozudza zvizere kuti chichakavasunda kuti vabatane navaMr Achford vemunashe High School Private School kuti tinzwe kuti kubatana kwavo ikoko kwakanga kwabva kupi. Tinokutendai vaElphas Makichi. Tinotenda zvikuru. Chekutanga ndingada ndokuona kuti mune vamauya nawo pabhenji rangu apa muchirongwa ichochi munogona kutanga nekuintroduce imimi wacho, zita renyu nechigaro chenyu nevamwe vese ava. Okay. Ini ndinonzi Elphas Makichi, ndiri Provincial Secretary for Security Mashonaland East Province kuWar Veterans Association. Vandinawo pano ndina chairman veMutoko District War Veteran Association Comrade Obert Maodza. Tina secretary vedistrict zvekare Comrade Muwengwa. Ndiwo secretary vedistrict Mutoko District War Veterans Association. Okay, andinotenda nekuva introduce mwese nemiwo zvakare. Saka inini panguva ino ndoda kungoitawo mubvunzo mukutsvagidza kwangu ndazivisa kuti imimi wose mahovheti makabatanawo nevepano pachikoro kuti muitewo chirongwa ichochi chekugadzira matombo ayaya achizonzi ane kwaada kuzonodhonetwa matombo yayo, vasunguwo vane zvavari kudzidzawo pakugadzira matombo, uyezve imimiwo mune zvamuda kuzoti matombo zvachazoshandiswa. Saka panguva ino mungazivise vadiwa vatarire kuti chirongwa ichi chekugadzirwa kwematombo nekudhonetwa chiri kufamba sei kuti muzonge muchisangana navaAchford kuti muite chirongwa ichochi. Okay, tatenda zvikuru. Tingangoti mushure mekuona kurwadziwa kwedu nevamwe vedu vakafa muhondo munguva yehondo yemaoperations, vasinawo zvavakamboonawo kana kudyawo Zimbabwe kana kuita sei, havana kuigwa zvakanaka. Makuva acho vanongoshandisa simendi, asi zvobva taona kuti Mutoko ine maresources ekuti mune magranites kuti vanofanira kupa uremekedzero rwakanaka, uye Mutoko iriyo nzvimbo yakabva makomrades akati wandei echienda kuhondo. Saka nguva yese tainetseka kuti toita sei program toitanga sei. Kusvika taonanawo navaMunashe vechiita program yavo yavari kuita iyi nevana vavo vechikoro zvese nevekuprison. Saka vaMunashe mushure mekunge vaonawo mamiriro akaita kuHeroes uku, vakataura ivo kuti maonero andakaita kuHeroes zvinhu zvinondirwadza makomrades, madii kutsvaga matombo ndikugadzirirei matombstone akanaka anoita kuti tivakire vamwe vedu mune zvakanaka. VaMunashe vakatibatsira tikatsvaga matombo. Matombo yavo ndo pane mamwe agadzirwa matombstone akuda kutosvika nhamba yekusvika kuma70. MaMutoko tine 11 maHeroes. Tine district hero tozoita masub heroes emanhigi akasiyana siyana. So urongwa hwohwo kuti vaMunashe vakatitaura kuti vakazvipira kuti vatigadzirewo matombstone emaheroes edu ese emuno maMutoko, kana zvichikodzerawo kana kutoindawo kune mamwewo madistricts. Ndo urongwa hwakaitika hwacho hwaita kuti program yedu ibude.
Okay, ndinotenda. Saka ndo pamuri kutaura kuti ndo pamunenge muchizodoneta matombo iwaya. Alright. Ndifunga taona pano kuti vamwe vacho vari kugadzira matombo aya vasungwa. Tinova kare kana kuti makore apfuura tanga tine vanhu vaiva nedzimwe pfungwa pamusoro pemusungwa. Angaonekwa here ari mucommunity. Asi panapa tataona kuti vasungwa vari kutombobudawo vachiona mukana wokugadzira matombo vachisanganawo nevana. Imimi ndeapi mashoko amungada kutaura pamusoro pechiitiko ichochi makananganawo nevekumajeri vavo? Ndingakuti ndinoda kuedza kutenda hurumende yedu nechirongwa chakarongwa neZimbabwe Prison Service ichocho chekutora vasungwa sevanhu. Tinozoona kuti kana vapedzawo macourses avanenge vachiita training iyoyo, vana vanokwanisa kunge vechizozvibatsirawo mushure mekunge vabva mujere. Kuona kwatinoita toona kuti majere enguva ino asiyana nemajere ekare ekuti munhu hapana zvaaidzidziswa kana zvaaizoitawo abva kujere. So ipapo tinoedza kutenda kana nemaofficers magadzi vanenge vaine vasungwa ivavo kuti vanongovabatawo sevanhu. Tinoona kuti isusu vangori vanhu tototaurawo nyaya dzakanaka takasununguka. Unza manzwa vamwe vatembe vechitotaurawo vechikonfesa kutaura kuti prison kuya kungoita fanira munhuwo atoendawo kutraining anozowomawo musoro abva kuprison. Mheno kuti anenge akaita sei. Asi kuona kwatoita isusu semaovhets ndezvimwe zvinhu zvatakarwira kuti munyika medu munhu wese ange akasununguka. Alright, ndinotenda ndichipendera hangu chirongwa changu. Saka imimi makagara apa makadai so mese makarwa hondo? Tese takarwa hondo. Alright, saka muri maofisi zveshuwaka. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe ndo vamwe watanga tichitaura navo muchirongwa chedu ichochi chatiri kuita nhasi tiri kwaMutoko. Ava vati isusu takazvionawo kuti aiwa vamwe vedu vakazongopararawo nguva yehondo yaya havana kunyatsokuigwa zvakanaka. Saka takauyawo pano tikati tida kubatanawo nevemunashe private school kuti nevo vasungwa vekumajeri koko titiitewo chinhu chakanaka ichocho tikwanise kuzodonetawo matombstone. Aiwa zviri kuitika kuno kwaMutoko zvinhu zvakanaka. Wakagara kuHarare haumbozive kuti kune vanhu vari kuita pfungwa dzakanaka dzekurangarirawo vamwe vakatisiya vakatirwira magamba edu kuti nhasi tizokwanisa kutaura nhasi isusu ma2K inhau yekuti takatorwirwa hondo. Tinongozvichengetedza izvo ngatisazvikanganwe kuti kune vari pasi vakarwa hondo kuti iwe neni nhasi tiwane mukana wekuwa free tichiita zvatinenge tichiita. Ndinokutendai panguva ino. Tererai mtemo yose nenzira dzakanaka kune nzira dzemayuthi dzekuzvibata nadzo. Tererai mtemo yose nenzira dzakanaka tisave tinotora zvinhu zvemasi yedu. Dzoserai zvinhu zvose zvatorwa kumuvengi. Taurai zvinetsika kuruzhinji rwevanhu kuti masinzwisise zvakananga musangano. Bhadharai zvamunotenga nenzira dzakanaka. Modzosera zvinhu zvose zvamunenge matora. Bhadharai zvamunotenga nenzira dzakanaka. Modzosera zvinhu zvose zvamunenge matora. Tisave tinotora zvinhu zvemasi yedu. Dzoserai zvinhu zvose zvatorwa kumuvengi. Taurai zvinetsika kuruzhinji rwevanhu kuti masinzwisise zvakananga musangano. Tisaite cheupombwe muhondo yechimurenga. Tisanetse vabereki vatinogara navo. Tisaite cheupombwe muhondo yechimurenga. Tisanetse vabereki vatinogara navo. Aya ndiwo mashoko akataurwa kare naivo
Mnangagwa vachidzidzisa, aya ndiwo mashoko